Nasi tazoka zvakare kumba kwababa namai Rumpi. Christmas yapa kona ine Mary. Yasvika. Pa Christmas mune mama kutodada. Makutobvunza kuti vari kuryira piko nhasi pano. Zviri kubudirira. Zviri kuita nditi. Saka apa baba makuteswa mawindow because apa I remember papa stakana chinzi chistara window frame chacho papa sina then maglass door atakazodi atakazonotenga kwanyika zvese nepati saka rasa akataiwa ndo aisira tinomutenda rasta Tenda. Ona nunga chikusaspecta chiti mazikubvudza abati mazikubvudza ane moyo wakashata nawo handisi saka tiri kutoti pamberi marasta kumira ndokwatingaiti wakamira shamwari unyazosiya pedzera basa rose ukati atingangofambiri mahara kwagutu by the way ungosati mbouya kwagutu handisi haiti first time yangu kuti asi uri kuwasei kutofara cheko kutosvika muninge nzvimbo nyowani nekuramba uri munzvimbo wani saka I think ndo patira apa pana rasta asi sati aenda kuchirugu chake regai timboenda uku kukugarwara kule kuleozo nasariti azokwa kune musangano saka vaizouko makawina here manje hamuna hapana ndakawina kuri kuda kuita tinotanga kugara hanzi madi atozive ndione chakezi kumachembera anga asingawani here kana angotora chero asi hamuna kumunota action muchimiramira wepapo kana ndakangotorwa village mina sevillage nyoranyazvinokunyora zvawanda zvacho kuzozera vanoda kusvika panhamba yangu zvakangonaka but anyway sekuru zviri kufamba here zviri kufamba tikuzviona zviri kuita aitoziya kuti zvinatiinetsaisukunetsa mazokorovera moyo kudomboka moisa pamusoro ipapo mongozodayo but nhasi munenge mapedzei nhasi ndinoona kuti zvinogona kuva akabasa kukona chikona icho chete asi apa ndokuda ndopedzipesa mopedza zvikwadi mopedza ndomunamati wedu kuti mukasire kupedza I think apa pakambosiyiwa pakadero saka pachazogadzirisa newinde kuti chagadzirisa kuti zvicheraiti uri gadziri apa pachinevo zvakanaka kurava kuti mangwana kitchen yedu inenge isati yapera kuplaswa ndizvo mangwana kapera inenge isati yamutora ura tingagona kuti tikapedza kuplasa but kupera ndifungapera ndada kuti hangu pakupenda muno macho mbofanira kutopera zvakare nhasi kana mangwana makusiniseni kuitira kuti rasta aise flow iye achisa flow kwemuchiplasta kitchen but at least zviri kufamba step by step zviri kufamba ende zviri kudakadza chaizvo nezvisakwanisa kuzobvisa zvitambo izvi but at least zviri kudii kana kutaura kana kufamba chaiko handichatogoni mokogona sei handichagoni nekufaro nhasi kune makore ndakanasati kana kune makore Kenya anenge akagara pakati pamachira handiti mbonoona Kenya ona Kerios vakoma vari kuita basa uku asi akavata nhasi anga achitamba I'm sorry ndai kudai chirongoti madhota vanawo zvedu kwasara mahinji yenyu aya Kenias sei ndiri zvange nhasi Kenias ari pakona zvake akachitandara ega kuri kutonhora nditi kuri kutonhora kumachira yama makambisirawo mawarura tambomati amborohwa nezuto sezvo zuro angaswera akadini akangofuka tikati amborohwa nemhepo zvakanaka aiwa totenda handizvo saka munomu futi muchadii muchaplastiwa chichina chaiwezerwa pa ivhu rokuvaka zvakanyorovera wani zvisina zuro here papu chayo chakabva chidhina makatoisirwa zvakanaka rari
Rasta man. Yes. Quality guy is sitting in what chacho. It's over. We always sofa. Sofa like ram chain. And the kids are gaze. I got an additional badziwa. Whatever na pava. Like takwenda kukuchirugu Rasta man. Ari kuti motsarangura muri koko ega mufana kuuya kunoko. No. Ai, watoto kuda uya pano. Sisi zviri sei basi. Mubobvisa mizi yemuka. Ko bhara murenga richishanda uko yada kuti basi izi nebhara here. Bhara ranga richishanda. Alright. Iwe. Muchiisa ikoko. At least zviri nani. Uchatozona kuti different. Pa Christmas vakakaita chungu. Right. That's the difference. So. I'm not going to be able to. I'm not going to. But about what? I'm not going to use our men. Who is that's that. Yes. Yes, Sire. Rosa Rastachi. Pare mna kasajista kati madima bisama rata aya musama isa pachirugumo isa aya kuhosi. Kati problem yikuti Rasta wacho ndiye ari kuita shisi. Sapari tiki kuti munhu aisa kare ka hofu wachiregera kuisa. And the other thing achabvisa marata pamusoro pemba ndiani nekumaisa. Zvinokosta kuti zvinoda kudauna kana aripo zvinzi badaba achaite kuti mukaronga zvitaura. Uzi ndakatobora richi maburi mama. Ati sine mkuda machinja kana iwa ataronamika. Watenga silicone. Ndosa ndaitsanangurira kune vamwe vakanditextira ndikati mozoti achokwadi kuzoti ndichifuti Rasta wauya pira pamusoro pemba ubvise mazengi wayo uya woisa apa aya womarovera uko vasananga kunditi wakarato rimwe basa ine mene ningadwa rimwe basa kuweza yasacho zuro chaya mti amana tipashire kwenguwa niwo kuda kuenda wadongoti basira na plaster aiwe Rasta kakajamuka chamwakati chamwa ninge tori mari ninge towedzere papo ona manje ndikaja Rasta daina mbasi ndosaka mukona kuti zvinhu zvikufamba faster saka kuzenge ndakuda kura manje mti do this do that kuti achokwadika kune kwakumbatira because on top of that atozobvuma kuti batsira kuti aise flow kuhozi kwana mairumbi zvinhu zvekuti anga asingatofaniri kutozviita but akabvuma kuti batsira ine maire ichokwadi nechimwe chisegment ndofunga chaada kubatsira kule but ndazvaona vakutoplasta kumwe kuya kusina kufunurwa. Because akada ndoda kuvabatsira muhosi machokutora kuti iye akukwanisa kuisawo flow achizoda andoda kutengawo inonzi chiiwaita manzi majago inonzi machii fashion anoda kutenga fashion Christmas isati yasvikawo kana unokatsikiriro Jordan aize Alright, pachitumbiza mushamukuru taura kusaka patingada sa flow munomu ndo yada kuisa saka but tapedza paingaza atakupera kuna tatorovera zvese zvakupera weza ngosala 20 minutes yongo ndingocheka neungo pauta tunatosiyana ngoisa zvidhaka zvacho zvinoita kuti zviite vansuita smooth ndikuise rafrafu kuti muzokutsvairika that makes sense chazvivi kwana mwana nandizvizivi ati acho chako chakanaka chamwana bobo chamwari dola zvinhu uchatouya uchizovakawo chamasherone aiwa touya asi akona zoda kutanga mutaurira macharges nemacharges chamwari basa rezvarehwa iroro anofanira tokupa mari ndizvarehwa kana wakuya kwedu nousauya yo kuregere kuuya manjapa handisitaila ke taila ndiochi anaisa matiles yoda isina matiles akukana dakuvakirwa chirugu chirugu necapet ceiling uya solo kuti zvonditese uda kuti vamwanhu vauyewa uchadi kuya todzoka atakuziva udaisuka tovakukedu kuno manje ukadzoka time yekukohwa unodzoka wane chidumbu chakadaiwo soo kuno kunoryiwa panguva yekukohwa shamwari time yekukohwa ndoenda kuti ndiijumezve because iyo kana usina kuti ndiijumeka hapana pandopo kuti hande time yeko kujuma ndokudizviya ndijume ndatocha kuti ndijume chii right guys I think it basically
ndo zviripo izvozvo. Kitchen haisati yaplastiwa. Sadomuka vakule vakambobatsirwa kuti zviite fast umomo. Pamwe kule vanotozobata vambobata somewhere pakitchen. Because havana dhaka boy havana chi. Saka mero kuti vaekera muchatombobatsirawo kule here nhasi kunyanya kumadhaka uko. Ndandopa ndoto. Because vari kuti I think vari kuita zvinhu zvese vari one nhasi. Tati timbowa hedu ino mumu saka ndinota kutotadza. Handizvo here rasaka nda kutotora munhu wako usina. Ikawa ndovanotoenda nawe ikoko kwacho. Handiti. Saka timboone muchiita sembo yacho yamuda kuita toni. Handi kitchen kuti munhu waya mochero. Kule nhasi muri pama1. Zvonaka zvodhura. Ai mise kurupa ndakakuvigirai chii nechii mukazonge moda kunditsikira dziro ipo paya mopaziva ndikamira semweya yasvina makafanira kuchazondivigira chikuku imi dai ndadi aiwa kana kule ndikumiramira everyday nhasi mabhaiziwa kane mwana kule naimboza kutotengeswa ndikutsvaga kunotengeswa mbudzi wamunyingwa ndekupi kwenyu kuvunjereko saka kule mune labor mukutora nefoshoro 1 modzosera motora nefoshoro 1 zvoga ya kule nadakangamwa kule makasiya muna kuita review ukainini kunoguye muni chiti makandisiya kaiti kona nekona imwe iri apapo pendi yachakapera tapagadzira takatopasiya pakadai kuti kuti mugomupagadzire then moya kunoku sakazoti kuti plasi yekusha hakunzi kuti kugadzirisa netututu here uto izvezvichiita kusava zikatambudzika kuplasi one apa because tudasa maline eblack manje sarizoti because uyu rasta ndanazogona zvekushepera line reblack so I think zvofanira kunge zvaitwa izvi pachazoya kuzoita line reblack kuti zvibude zvakanaka saka ndofunga mukange maimbopedza mukambotenderera nacho muchiti plastira zvinenge zvakanaka mobva mangogadzira nepapa pacho kuitira kuti paari kuya neline rake reblack zvese zvatobhora satingi mukambopedza mukati mumbotiplastirao right down motigadzirirwa papo then kuitira kuti uyu akangopedza cha floor achira achidesigna zvinhu zvacho zvatikuda kuti zviitwe samese mukufanira kuita pendi yeblack saka alright apa patatadzana chimwe chifuta obvious pasara ndokoko vana rasta vatoya kuzokubatsira saka bolati saka apa makuda chimvura mvura izochera tichisa makubatsirwa kana vaeke Uden ndochi kupedzisa zokuira kuzvimbisa kuita semaoko here ndokuzvimbisa kamana language yetu wakambotava nezuro kuti kuzvimbisa sakuti asinozvimba paipo chiwa ndakazvifunga ini kuti osanza muta ndizondizvimbisa kandisiye ndizondizvimbisa ndozvimbiswa paipo Rasa vamwe mastatements amunombozotaura haina ngwavitati vanhu mahwisisini pamwe kutora vapreya tisingazvizivi kai papa acha kana kutopira zvakoko vanhu marasta ako chakwadi tisingazvizivi acha because ungataa statement yekuti havana kugocha mvura uchikwenezvera kwacho unenge usingabudiri unongochigocha mvura komadivisa chakaita chirata choti chipinda nemabhara musekuru
Wasapa mchacha masuru ka. Ah, maturu watu wanaeko. Watu wanazokali ndio kuti kutora sema sema. Wanazokali. Right. Yeah. Apa makuchibatsirwa muchaona manje mafambira ari kuti apesi papapo. Tangu wanaubadhia pale kabla manje. Emati. Tangu wanaubadhia daga chini. Mafaiza pita pizza. Ndibonga dai tangu kuti kitchen dzine ma plaster was net ma country was net ma jecha kind of problem. Zvakasiyana kana asati zvoka. Like ma country anita jecha zvezvo kudaio nechidaio so nechinhu kudaio so. Hauite sei izvo zvaditi. Pa kitchen. Ndotata choko asi tikuta chokwadi kuti maitira unoita pamafoko ne maitira unoita pa kitchen zvakasiyana kanditi. Kuplaster. Unovaka chiyefoko na? Dziri kwamazuva dzedze? Unovaka dziri kwamazuva ano? Ndodza unorova? Raundi yakara raundi inorema nokudarika. Sekuru munotovaka raundi? Chimakavaka iyi? Kumakaregere kuvaisira chikuva? Wati chambogadzira chikaranga? Kune mune munozivisa mari wetaitime. Handaku mune suspect. Chokwadi munenge munozivisa mari too much. Anzi vakati ndichazogadzira kubva tosiya zvakadini. But inogona. Saka zese nongoichiplama. Aiwa manje ndibazita kuti plama ndokudii kumesha. lero ndikanyike. Asi zviri kufamba. Pendi yedu yakatozobuda zvakanaka. Kabuda zvingaita.